inzweka varume ndazitofunga zano kuti tibve kukawanda vanhu uko tiuye panapa pane runyararo tigwanise kuronga onai chaunga chiita noizi kuti tigone kuronga nyaya iyi zvebhazi ratakatakamirirai unai kubva kuseni kubva 9 achisvika pano na9 o'clock hakuna bhazi izvino zakuma3 takavharwa kaisusu mhofu nevanhu vebhazi muri kuzonawo sei mhofu apa vakomana mungabvunza kuti kai takavharwa ndinda mutaura kuti vakomana vaiva vakativhara vaiva apa ndazama kufona kuti ndifone ndizoti uri kuda kuti tisimisa foni yake haisi kupinda matombotaura foni futi haisi kutobata foni yachona uri kungofona iri kungoringa but haisi kubata foni handitozivi kuti chini vakomana hazvibatsiri iwe wasitenga here airtime yangu here ndambona ngwacho ndichinguri ndifunga kuti watotenga airtime kaini wana mukanyautoka gwinyani nzara mdara amawa kwakumana ndeipo yamira ze Wadi. MJ. Abana wangu hey. Nguta seiko charge makangosvika ni mabag zvizviti. Pakaipa wangu. Pakaipa inda. Tarwa je kuseri ma 1 zviso. Nani futa musipenda umosheri. Tamira bhazi zviso. Saka bhazi. Mamira bhazi chichaitika. Azati sauya since morning tangomirira. Nai chadi wangu zonoza kutoita zvemabhazi wani. Zonoshanda kwemabhazi ka usikuizi here ni machata services. Apa pa food zone apa. Ne vakomani. Ne pa food zone babe. Pa food zone ka uchibva kumowa apa. Patori ne sign yakatokura yakatonyorwa papa yakanzi ni machata services. Pa food zone apa. Ura muno mfisho kuno. Muno mfisho kubaba 500 meters from here. Mukuita sei? Wati nyima here? No mdara kwete nyima. It's Nima Charter Services. The best bus in town. Rukutakura vanhu kubva Cape Town kuenda ku Zimbabwe each and every Sunday. And vanhu vanenge vakazara kudai vanhu vanobhuka ma tickets vanhu vanenge vakaita line pa uyu pama office apo. Ona mutone office. Exactly mdara ndozvizva ndikuita ndobasa randikufambisa nemapepa andinawo. Ko amuzofana fundi mango kutivhara pana baba. Mutatora wamwe marika pana. Aiwa mdara, you just have to calm down. God bless Africa. Mukuona chika. Redu is a straightforward bus. And it's Nima Charter Services. Titori my offices at now. I can take you there. You book your tickets very fast, immediate. Then you fit in, you go. Simple and straightforward. I can call them. Makawanda murwangani. Vanhu vari kuvawanda. Bhazi zvakakura sei? Iwombe bhazi plus mabhazi akawanda kamudhara. Risibati titaura zvebhazi 1 ka. Sizve mukofera yakaizvi. Nima Charter Services, the best bus in town.